Muri yeZimbabwe kune vari kuona mavideos vari muZimbabwe, vari kuNigeria, vari kuNamibia, vari kuUganda, vari kuBotswana, vari kuSouth Africa, vari kuUK, vari kuIndia. Ndinotenda zvikuru nesupport yamunopa panapa this YouTube channel. Pane dzimwe nyika dzasina kuzodoma nemazita. Muri yeZimbabwe, I really appreciate you nesupport yamunongopa panapa this YouTube channel. Ende muri kuonera mavideos aya muri kunyika dzipi? Kune vaya vandisina kudoma kuti nyika yakadai so iri kupa support panapa this YouTube channel, but rudo rwenyu wese anoona mavideos panapa rwakakosha ende zviri kubatsira kuti platform yedu irambe ichikurawo. Saka ndati subscribe, ndatiudzane hama neshamwari kuti kwaita chikomana chinonzi Hatirare achiregere kumhanya nemanews updates, nyaya dzechokwadi dzisina nhema mukati, hatituri chidumbu chake achimhanya nemafake updates. Sekuziva kwamunozvita muri yeZimbabwe, panapa pachannel panapa tinofamba nenyaya dzakabatanidzwa manews updates ndikuzama kureva kuti anenge ari 2 kana kuti 3 pasame video. But update yandoya naizvo yamuzora nhasi inyaya 1 asi dzabuda dzakati wandei, imwe yakadai imwe iri straight. So dzabuda dzakati wandei, ndichataura, ndichazama kuti ndinatsopinda madziri. So nyaya yakamira so, kubva musi wafa baba Tawana Nyasha nevamwe vanhu vakafa paaccident yakaitika. Munhu wandikuti baba Tawana Nyasha munogona kurasika. Tatenda Pinjes. Musi wafa Tatenda Pinjes akaimba iyo song yekuti saina upinde murudo, ndio song yakaita mukurumbira munyika ino yeZimbabwe. Zvekuti vana vechidiki vanotoiziva song yandinotaura nezvayo, veruzhinji vanoiziva song yandinotaura nezvayo iyi. So kubva musi wavafa pari kubuda zvinhu zvakasiyana mastreets esocial media, ende nyaya iyi yazosvika kwekuti vanhu vakatengerwa mota, handisi kukwanisa kutaura mazita, ndiri kuchengetedza zita ranguwo inini kuti ndisazofambiswe chichinzi Hatirare akati iro video rakamira rakadai. No, handidi kuzviwedzeredza nokuti proof iripo. So kubva musi wafa Tatenda Pinjes, mastreets esocial media makatanga kupisa nekuti pane video rakatrenda raTatenda Pinjes achiti ndoda mapenis. So pakabuda achiti ndoda mapenis, zvavangonzi mapenis ari kuuya. Zvanzi mapenis ari kuuya, ndiri kutaura slow panyaya iyi, toda kuzotinzwisisana ipapo. Zvanzi mapenis ari kuuya, hatina kuona munhu achipiwa mapenis, ende zvaita kuti mastreets esocial media muite mutauro wekuti zvipatara zvikushaya mushonga, tombudiro zvakuita. So zvikuratidza kuti zvipatara zvikushaya mushonga. Ndoda kukuisirai video raBlood Giant uyo aivepo pachiitiko chakaitika ichi. Anga atori mota yana Tatenda Pinjes achitaura iye kuti ndangonyorwa mushonga wanzi mushonga uyu ndouri kudiwa, but ndakanozvitengera ndega mapills ekuti inini ndimwe, hanzi ndakazonozvitengera ndega. Haana kupuwa mushonga muchipatara munhu uyu, akatozoenda kumwewo kunotenga mushonga. So video iyi rabata pfungwa dzevanhu kuti kune kwatiri kuenda, mutauro uri kuita vamwe vanhu. So da kusiye muchiona video iroro, wapedza kuona video usaskipe, ndokumbura usaskipe this video nekuti hatisati tapedza nyaya iyi, yakati kurei ende yakati rebei. Ndasimboonei Blood Giant vachitaura. Saka Blood Giant mapirisi amunawo makatenga mega iri kana kuti makapuwa kuchipatara? Aiwa, takatenga tega, hatina kupuwa kuchipatara. Alright. Kusame sinopuwa kuchipatara? Aiwa, inyaya kuti zvaidiwa zvinepawa panguva chero muchipatara zvangu zvazvawe, tazongotengawo tega zvinepawa zvacho zvatakaudzwa pamachi mazvispecial. Mapirisi anodhaka man, saka adarozhingira ndazangu. Mapirisi akanyorwa pachi? Ona kule. Mapirisi akanyorwa pabhuku. Pakati pandakakwana papa. Ndiro pakanyora mapirisi aya. Alright. Ndi vatazovabvunza kuti yarimo here zvakadai. Munomamuna. Vatinotenga kupi? Pharmacy. Ndiwo yakataya. Takuenda pa next step. Next step ichi chikumboitika nderaBlood Giant futi. Makusena mbopost angu video raBlood Giant, but wangu wachiti Hatirare, I think makugadzira maskits neyemunhu. Ndakati handiti majokes nerufu rwemunhu. Blood Giant vatozoenda kunhamo vachinotaura zvakaitika
kusvika mukufa matatenda Pinges nevamwewo vakaitika vakafa ipapo. So apa vanga vari kunhamo vachitochemawo sahwira wavo. Dao kukuisirai vhidhiyo vachiwitnessa nyaya iyi kuti zvakafamba zvakadai. Dao kusiya muchiona vhidhiyo. Mapedza kuona vhidhiyo, toda kudzokera paya pandataura kuti nyaya dzevamwe vanhu vakatengerwa mota kana kuti vanotengerwa mota dzainkludwa munyaya iyi. Ndatimbonei vhidhiyo raBlood Giant. Mota ichingofa ipapo ndiri chingoita accident nditete utaburiswa ozviwa panze ane but munhu akafa motikari okutangisisa Nelson Tembo then mukadzi akazofirawo mabrendi akapinda kuchipatara then nemukomana kuma-drums akafira kuti passport. Kumberi kwava kune isusu motikari 36 nemukadzi akakumbirawo transport achiti ndokwanisa kupai $5 then ndopai $5 yangu then itachi $10 then ndosvika kuti kadombo kandakumana alright hanzvadzi yangu sezvo kwadoka kuchinaya hatingakusii then vatangura mukadzi vataisa kumberi then vatango base guitar vangoti mudara sezvo imimi tine mashoko manyowani yaitaise asati tinatsopractice yakuti tinatsopractice papi ipapapo then katasvikawo kushow tinasati tazvizviri perfect kadava namudara ava bo iwo chisevera papi padhuze inini ndagarawo kumashure pane mother seat nadriver seat panangobatawo kunoko then mukadzi uyu haana kubvira taura nemunhu hapana akataura naye then mukomana Nelson namudhara wakavongotangira se ngopractice zvezvaita se zvawaiita then tichienda kudaro hapana akatombotaura kumashure then uko taienda isusu takatisangana mota yaitera mashure kana yaiuya but ku right side kwedu isusu kwanga kune mota 5 karori kechi 6 then karori kako ndo kakazongobva mulaini rakeni pakangouya murodhi kakatochinjwa magiya akaitomhanya kangoti then mukomana vangoti ndo zvaitika guys onai zvikuitika takuti toita sei hapana kusati apedza kutoita sei zvanga zvaita se zvatoitika mwana zvinhu zvatoitika bude munoziva vanhu vacho vemurodhi vanonoke kuya maaccident zvangoita se zvangobuda but vakafira pasipoti imadza tokuti isusu tongoti Mwari waita zvidaro Mwari wakatara makomba yacho pasina Mwari hapana kuti anodaro saka isusu tine vanhu vebhendi vasati vaziva musambo yaPinges nevachazoziva nevana vake kuti vana vake takati bhendi chienderera pane hapana munina vake vandaimboona kana mukoma kana ani angangoriita tenda Pinges inongobatana vanhu vamwe takudai guys. Last update ividhiyo remurume uyo azobuda achibvuraudza vanhu vanotengerwa mota. Asitaura vanotengerwa mota nana asitomboda kubata zita remunhu panyaya idzidzi nangoti vanhu vanotengerwa mota. Handina kutaura zita remunhu kuti hatirara kanotengera munhu mota no hanombodaro. Vanhu vanotengerwa mota ndo vanga vachibatwa apapa. Zvinzi imimi munozoaccepta seiko mota dzachiona nemari dzamunopiwa. Mari iyoyo makatora makaendesa kuzvipatara. Takanzwa pachichemerwa hanzi toda mapeni izi makashaya mushonga. Hanzi zvinobatsira nyika. So ilinika kuudzwa unyimwa sembari dzekumusana. Tatione vhidhiyo. Vamwe vanozvitawo neimba gospel vai muri kufila sei muchiona vhidhiyo ratatenda Pinges achichemera mapeni izi muchipatara. Imi makapfigira dzimota kuti uyo ari kuchemera mapeni izi chipatara chichiti hachina kusvika afa asina kana amupa mapeni izi achoni
imi chiri munoimba gospel muchichemera kuti muchichema nekutenda 20,000 yamusingazivi kuti yakabvepi, mari yenyika inodiwa ichipihwa imi munozvinyepera kuti munonamata. Uri nonsense mai imi. Ende zvinhu zvese zvingoitika mazuva ano ndingokuvengai, ndikonzwa kungokuvengai zvekuti tu. Because hamuna moyo apa munonyepera kuimba gospel. Saka kutukwa kwamakaitwa ndokukaita kuti mupihwe mota. Kubva zvakanakazve. Muri yeZimbabwe ngatitukei chipaparirenya zvekuti tigotuka zvipatara zvese zvemuZimbabwe, tizvituke zvese. Pamwe zvingatengerwa mapiritsi nemubhedha nemukomana uyu. Ane zvonzi atukwa ari kubva atengerwa. Ngatizvitukei zvese. Feki dzamunenge muchititaurira dzisa munotiziva kuti kana tikatuka migwagwa iyi muchaigadzirisei. Ngoziva kuti mota yamakapa mai ava iyo yaipedzisira nematsimba manyoro huno iyi. Iyo mota yakupedzisira. Dai makaisa paparirenya twaka zvinhu zvaichinja. Kuti muchipiwa mota muchichema nekuti mapiwa 20,000 izvo hama yenyu ipo paipa ikarwara ikanzi yaenda paparirenya twakufa. Hapana kana maplasta. Vanhu vaisungwa nemakadhibhokisi hunyoro huno mazuva apera. Nhasi zvingori zvimwe chete zvakadaro. Wese arwara kana aita accident aita paipa. Rodi dzacho dziri kuita accident dziri kuuraya vanhu. Vapono vai vasina kufira parodi pai vari kunofira kuchipatara. Ngozi kana x-ray handisi kuti atenda pinji sakamboitwa ini. Muimbi anenge imimi maimi musina kana moyo. Anotoimba gospel yamunoti munoimba wemi, but yenyu haisi gospel iyayi. Ndo zviya zvinonzi vachauya vanhu vanenge vachinyepera kuti Mwari. Iyo moyo yakasvipa kuti sha. Muri kunzwa sei izvozvi? Munotoitawo nematambudziko kuna tatenda pinjizi. Muchiona vhidhiyo irori richitendera kuti ndokumbirawo mapeni izi munhu kusvikira ashaya. Chipatara chisina mapeni izi. Imi muchipururudzira ma 20,000. Amunotoziva kuti aifanira kunge akaenda kuchipatara ikoko. Motopurudza kuti noti maipiwa muri moga. Undyire. Makatanga nekutora varume vevanhu. Izvo makupiwa mari yenyika muchitora. Kuponda murume womunhu, mukadzi wacho kuti mutore murume wacho. Makuchemera mari yenyika muchipiwa muchichema misodzi yemufaro so kuti zvangu zvaita. Igospel ipi yamunoimba maini. Muri rubbish.